Vice President Constantino Chiwenga and his political rival, Chris Mutsvangwa, the current ruling ZANU-PF spokesman, were seen on Monday at Heroes Acre in Harare at the burial of the late veteran civil servant, Justin Mupamanga, having a close discussion while walking down steps. Sadabira mashoko anaonekwa panapa tiona pane mavidhios atinoda pasocial media anoshamisa vanhu vachiona kuti aiwa VP Chiwenga aiwa naMutsvangwa vofamba vakabatana maoko vachitaura vari ine discussion yashamisa vanhu vakati aiwa ndiMutsvangwa here naChiwenga avo vanoonekwa vachifamba mafambiro akadai vanozivikanwa kuti vakomana ava vasangani. Nhau dzekusungwa kwakaitwa aiwa mwana wake Mutsvangwa uya nenhau dzekurafisha munongodziziva. Sadabira mashoko amudanyigwa panapa kuti subscribe like watombe bell icon tipina munews wakusambiranyira chiti the two are bitter political rivals. Mutsvangwa's son nephew was arrested in May last year at the behest of Chiwenga over Starlink and foreign currency dealings. Chiwenga and the military helped remove Mutsvangwa initially as President Emmerson Mnangagwa's advisor in October 2018 and later as minister in February 2024 due to policy disagreements and factional issues. Domashko anobuda panapa achinyora panapa vanhu vashatisika vana kuti ndokuchinja kwezvinhu here iko kuri kuonekwa kuti aiwa Mutsvangwa naChiwenga ufamba wakabatana maoko zvinhu zvinoonekwa kunzi uyu ndo muto webwe chaiwo zviri kuitika. Amechibotedza mafungiro enyu moti kudii maybe zvinhu zviri kungochinja muchiona panguva ino generally aiwa vachimisa vachiramba kuwirirana nevakomana vari kupusha for the 2030 agenda. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, musana subscribe or like, and turn the bell icon.